Arikugonosonchamisa anoratidza kuti aiwa ndiye munhu aiwa ane mwoyo kana kuti ane rudo nevagari venyika yeZimbabwe. Noda kwechiitiko aiwa chakaita kuzara nezuro. Vamboziva kuti nyika yese aiwa yai celebrata kisimusi inozikanwa nevanhu vese. Panapa tona mapictures arikutendera pasocial media tichiona kuti aiwa akanga ane maelderly of the community nevamwe vati disabled. Saka mina mashoko anobuda nyangwe panapa don't go subscribe or like or turn on the bell icon. Zvamuri kuona mufananidzo nemapictures arikubuda muvidheo umu toona kuti mabuda nyangwe muchinzi in keeping with his philanthropic tradition, President Nelson Chamisa yesterday extended the 2024 Merry Christmas hampers to the elderly and physically challenged at Bulawayo Nkulumane Hall. At least 300 benefited from the kind and warm gesture about hashtag Merry Christmas. Vanoshowa mapictures amuri kuona kuti aiwa muri kuona vagara mumawheelchairs, muri kuona vamwe aiwa vanoratidza kuti vane macrashes nevamwe maelderlies. Tikuona kuti Nelson Chamisa makaona that ground breaking ceremony yakaita aiwa yekupledja vachibvisa mari kuti aiwa vakwanise kubetsera these elderly of the community. Zvatoona kuti zvinhu zvinokonekwa nyangwe nevamwe aiwa malegislators, macancelors pamwechete nemaministers nyangwe nevamwe vari kumusoro. But Nelson Chamisa zvamboziva kuti he is a change champion and people they see kuti is the only one who is going to fulfill the nation's aspirations. Anouya achiita this event nyatsokuonekwa nevanhu vese kuti aiwa uyu ndiye munhu wevanhu, ndiye the leader of the people. Tudze mafungiro enyu munoti kudii pamusoro pechiitiko ichi pabvina comment section medu mudzi mafungiro enyu. Musakanganwa subscribe or like, turn on the bell icon.